Right, mastreets social media, mastreets imo mandinoswera aiwa ndirini sekuru vevanhu handiti ndinofanira kunge ndiri ndinoona kuti zviri kufamba sei. Nhasi tauya kunoku kuchitungwiza kumanyame, kwatauya kuchikoro chiri kusimuka zvakanyanya chinonzi icho chetakunda Deaf Trust, patatega timbonokurukura nevadzidzisi, vana pamwe vabereki uyezve nevakuru vechikoro chino ichi. Aiwa, pari zvino takagara pasi nevakuru vatungamiriri vechikoro chino ichi vatoda kuti tinge tinokurukura navo. Makadi zvenyu? Aiwa, tinofara. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva zita renyu, kuti munonzani uyezve kuno kwatiri ndekupi? Zvakanaka. Kazivai mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Ronika Tandi. Tiri kuno kuchitungwiza kumanyame park. Zvakare vangada kuziva kuti zvoni chii chakakutumai kuti munge muri munotanga chikoro chino ichi? Saint, ndakatumwa nekuti ndakamboshanda nevana vasinganzwi vasingatauri. Saka ndaona kuti ndinozvikwanisa. Alright. Then nekuonawo futi vana mumigwagwa vadiki vari vachingotenderera vachitsvaga ruzivo, ndobva ndangofunga kuti rege ndingotanga zvitu zvishoma kusvikira pari zvino. Alright, igore ripi ramakatanga ramakava nevision iyi uye ramakabva matanga kuunganidza vana? Ndakatanga kuzvifunga pane kanguva 2014. Alright. Asi kungoti zvekushandisa ndo zvainetsa, saka ndaingoita mbichana kusvikira ndazokwanisa kuzozviita 2015 ndipo ndakatanga chikoro chinchi. Alright, saka makatangira panzvimbo ipo panapa patiri, kana kuti makambova muri kumwe mukazouya pano? Aiwa, takatangira panapa nevana vashoma shoma. Ndakatanga ndine vana vatinoti hard of hearing, ndo vasinganzwi vasingatauri. Vanga vari vatatu vadiki diki, nevangu vanonzwa vachitaura vatinoti vane hearing impairment. Saka takatanga nevana vashanu. Nevana 5. Alright. Matanga kudaro community yakazvigamuchira sei? Tatanga kudaro community yakazvigamuchira nekuti takaona vana vane hard of hearing vakuuya vakawanda, nevamwe vane hearing impairment vakauya futi zvakare, vakati ayo zvamatanga izvi tinozvigamuchira, ngatingoenderera mberi. Alright. Kuroti vemunharaunda vakatanga kukutsigirai nekuwinza vana vavo panapa zvakanyanya. Saka pekutanga ndaitombotya kuti sezvo iri hard of hearing vazhinji vanoidzikisira pasi, asi munharaunda muno vakazvigamuchira zvakanyanya. Nanhasi vanotondipa rutsigiro rwakanyanyisa. Nokuti haisi nyore kuti mwana ane hearing impairment akwanise kuswera nemwana ane hard of hearing, asi zviri kufamba mune zvakanaka. Kureva kuti zvoni vana vanenge vachinzwa vachitaura vari kutodzidzawo zvakare sign language vari pamwe chete nevana vasingakwanise kunzwa nekutaura? Ndizvozvo. Alright. Saka zviri kubhalansiswa sei kuti vadzidzisi, alright, pavadzidzisi venyu muri kuzvibhalansisa sei kuti mudzidzisi ari kudzidzisa mwana umwe asinganzwe nekutotaura uyezve ane umwe mwana anonzwa nekutaura palanguage? Vari kuzviita sei? Basa risiri kuwanda here pavadzidzisi? Basa rinowanda pavadzidzisi, asi vadzidzisi vacho vatinotora vane yatinoti mwoyo wokubereka, vane rudo, vanozvipira pabasa iri. Haisi nyaya yekungotsvaga mari chete. Kazhinji kana uchishanda nevana unenge utori nerudo rwakanyanya. Saka zvatinoita pane vana vane hard of hearing nevane hearing impairment, vanoti pavanenge vachitaura paya vanosaina vachitaura at the same time, zvinova izvo kuti ane hearing impairment anokwanisa kubenefita kairi nokuti ari kudzidza ane sign obva aita chinzwa zvakare. Saka zvinobatsira zvakanyanya kuti mwana akurumidze kubata. Saka zvinobva zvareva kuti zvoni mwana ari kutodzidza nesign language zvakare ari panapa? Anodzidza sign language. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira. Panapa pane basa rakanaka ririitwa panapa. Vangada kuziva zvakare kuti how do you fund this school?
as we all know that having some kids with such challenges, it requires a lot of funds. So how are you funding this school? Ya zvakatiomei vabereki kunze uku nokuti kana uine mwana akadaro ane hard of hearing anenge achida inonzi hearing aid, awana hearing aid ichada kumabhatiri, yada mabhatiri ichazoda futi kugara ichimaintainwa nokuti mold inenge iri mukati panenge achikura paya inoita diki saka inopedzisa isisakwana, saka rinova futi rimwe dambudziko nderemabhuku. Vanoda they learn nekuvisualize, saka vade mafotocopy, vanoda original kuti vanyatsoona kuti zviri kufamba sei. Saka dambudziko riri kuwandira pafunding. Hapana funding. Zvakawanda zvatinoshuvira nokuti pamwe pacho tinotonzwa kuda kuenda kana kuti tiri kutaura nezvekariba dam about electricity. They need to go there to Kariba. Yes. We are talking about heritage. We want to go to Great Zimbabwe. And it's pity that their parents cannot afford. I don't know how kuti zvinofamba sei. Saka tine dambudziko rakanyanya. Tese nevabereki tine shuviro asi zvinoramba. Yeah, out there might be someone watching this video today. What help do you think you need from the stakeholders, from individuals who can help funding this school? Ya dambudziko rakuwanika vabereki kunze uko nderekudaiso mhuri yeZimbabwe. Vana iko zvino vakupota vachiburitswa, vabereki vachakwanisa kuviga disability yemwana. A bit mature. Saka nekurudziro nekampeni neawareness inoitwa kunze uko kungave kumachechi kana kuti kupi, vabereki mazuva ano vakuchiburitsa vana, saka vana vaye manje madhefi vakundiwandira, handina pekuvaisa, nzvimbo yangu idiki. Zvinova zvinondishungurudza nokuti kana vachinge vasvika panapa seizvozvi tataurira vanhu kuti tine school of hard of hearing, vouya panapa tovaudza kuti takazara hatina kwekuvaisa. Zvinoshungurudza mubereki nemwana neni wacho kuburikidza newe wacho. Saka sekuru saindi handizive kuti ndozvifambisa sei. Zvaita zvakanaka kuti matishanyira mazvionera. Saka mhuri yeZimbabwe chichemo ndichochi chekuti pari kuuya vana vedu padiki. So far mune vana vangani panapa? So far vana vedu vanosvika 70 asi padiki. Pa 70 utoona kuti vana vedu vari crowded, pakamanikidza. So mune grade ani kusvika grade ani so far? Tine ECD toita grade 1, grade 2, grade 3. Gore rinouya in few months, like few days to go. Tofanira kunge tine grade 4. Handina kwekuvaisa. So kureva kuti vana pakashayikwa vanokwanisa kuuya vakamira nemi, zvinoreva kuti vamwe vana vanogona kutombomira pagrade 3 because pane pasina pekuti vanodzidzira vari. Zvakaoma. Handisi kuziva kuti ndiringozvisa kuna Mwari nokuti handisi kuziva. I don't know. Yeah, kune vanenge vachikwanisa kutibatsira, ndofunga dambudziko riri panapa dambudziko rakakura uye harisi dambudziko rekuti tingati aiwa Ronika Tandi ngaachimira ega, nekuti dambudziko redu secommunity, dambudziko redu senyika. Vana ava vari kutaurwa nezvavo vana vako, vana vangu. So ngatiwanikwe tiri tinomira nemuono uri panapa, muono wekuti vana vane dambudziko rekunzwa uyezve nerekutaura vange vari vanobatsirwa kuti vange vari ramangwana ravo ringe riri rinojeka. So kune vanenge vachida kubatai, varipo vanogona kuda kubatai, vanoda kupaiwo zvavanenge vainazvo, kana any help yavanenge vainayo vanokwanisa kubata ipapi. Namba dzangu dzerunhare dzinoti 0773 130 624. So namba dzavo ndo dziri pascreen, idzo ndo dziri pascreen. Ko address yenyu yepachikoro vamwe vanogona kuti toda kuzvisvikira tinonatso zvionera, mozva kuti hanzi vamwe vanenge vachida kutotenda vaona saThomas, vanogona kuuya kupi? House number panapa pamba asi pachikoro zvakare. Saka pa 8709 Manyame Park.
chitungwiza. So muri yeZimbabwe tichivimba kuti muchamira nawo. Tida kutenda kuna vese vanosititsigira patinouya tichichema kwamuri, uyezve tichida kutenda kuti kunyange nazvino muchamira nechikoro chedu Takunda Deaf Trust, chikoro chevana vedu, chikoro chiripo pakuvandudza raramo yevana vedu, chikoro chiripo pakujekesa ramangwana revana vedu. Aiwa, tinokutendai nenguva yamatipa yekuti tinge tinokurukura. Thank you very much to all our viewers. Thank you very much. As we know that we are going to support Takunda Deaf Trust, be it financially, whatsoever zvamunenge muchikwanisa kuvabatsira nazvo. Aiwa, from Uncle Saint, the only Zim uncle, now chiti